Nekuti kutaura kwenyu ndiko kunoita kuti dare rizive kuti nyaya yenyu yakamira yakadai. Tinobva tateedza zvamunenge mataura kuziva matongero. Nyatsodedenurai nyaya yamakaita kuti yaita kuti mukwire kuno kwanyachuru titaurei tinzwa. Pamusoro changamira. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakaroora mudzimai wangu Mavis Mutevere. Pandakaroora Mavis Mutevere mudzimai wangu ndasingazive kuti ane pamuviri. Auya kumusha ndobva ndagara naye. Kugara naye pandakaita akauya kuSouth Africa kwandakandiri. Takagareko kuSouth Africa kwandakandiri. Kugara kwatakaita ikoko pakabva patanga kubuda nyaya dzekuti mwana hasi wangu. Ndo patakatanga kunetsana nadzimai pamusoro penyaya yemwana iye. Saka ndakazosvika pakuenda kuma-DNA test kunotesta mwana wangu wacho neitadiwa. Pabuda marizotsi achinzi hasi mwana wangu. Vandabvunza adzimai vangu ndakati, kana mwana uyu asiri wangu saka mwana ndewani? Adzimai vairamba kutaura kuti mwana ndewani. Kusvika tanetsana kusvika vazodzwa kuno kumusha. Kudzwa kwavakaita kuno kumusha ndakati chiendai kumba. Ndozoya kumusha ikoko toona kuti tozvifambisa senyaya dzacho topedzerana tiri kumusha ikoko. Ndakichiti vauye kuno kumusha kumba kwavati. Ivo vakabva vapfuurira kuenda kumusha kwavo kuchaona. Saka ndabva ndazoyo kuuya kwandakaita kudai. Ndobva ndakwirirawo vadzimai vangu vandudzwawo vobva vataura muno mudare kuti mwana ndewaEric. Saka ini Eric wacho handimuzivewo. Ndobva ndakwirirawo Eric kudare kuti titaurirane nekutora kwaakaita adzimai vangu. Pfuma yese kwatezvara ndakabvisa. Ndinoti ndiwayo. Tinotenda kutsanangurira dare zvakaitika. Kuda kuti tibva tabvunzawo newe Eriko. Toda kuti undipindure mubvunzo ndichakubvunza. Ndiri kuda hongu kana kuti kwete panyaya yataurwa nemurume uyu. Saka nyaya yese wainzwa yataura yakanangana nekuchinditaura kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Handisi kuda kuti kutaura kuziva kwaunoita. Ndabvunza kuti undipe mhinduro hongu kana kuti kwete tozoenda zvine mberi nenyaya yako. Alright, ndiregerai kubatsirei simboti kune vese vachazouya kuno kumberi. Mubvunzo uri kubvunzwa uyu kuti hongu kana kuti kwete ndiyo inonzi plea pachirungu. Kuti uri kubvuma here kana kuti hausi kubvuma ndo chete urongwa hwedare. Saka mubvunzo iyoyo hauregere ndo unototanga. Saka nawe iri kuda uyu ndiri kuziva kuti mwana ndowako here kana kuti hasi. Yes. Ndo paunoti hongu kana kuti kwete zvokuzotsanangura unozotsanangura mashure. Kwete handisizizi. Kwete hauzizi. Saka zvataurwa ndo vazvinzwa zvako hatiti. Unoti kudii nazvo? Inini ndakadana nemusikana sezvinongoitwa nevanhu vese. Ndakazosiyana nemusikana. Masirana andakaita naye ndekuti musikana akazobva kwandiri aroorwa naElias ndozvandiziva. Ndopaunongoziva chete. Asi musikana wakamugara nezvavo. Makaprotect. Hapana pamakamunara musina kuprotect. Zvimwe zvava zvakudhara ndezviziva. Zvakudhara zvipini. Anopinda ndichika. Zvokuti waishandisa inoprotecta kana kuti zvaka. Kana ukasvika 2040 haukatadza kuti ndakashandisa, ukatadza kuziva. Hapandoziva ndaishandisa protect. Asi unoziva zvakuti protect zvinongoputika.
Kuti chii chinoitika? Musikana ane mukana wekubata pamiri. Asi ichokwadi chekuti iwe ndokanyanya nemusikana ndobva azorohwa nevanhu pamwe makanga muri mese ndobva azaenda Chokwadi. zvino mukadzi ari kutika pandakazoenda kupayana pane zvawakanga waita zvazobudisa mhuri iripo yaambenge achengetwa nouyu uyu akanoora achifungidzira kuti zvinhu zvake zvakanaka ndobva zvasavamba kufana iwe unotoudina Aiva kupi makore esaya kusvika izvozvi pane 4 years. kwainge ari Ari kuklema kwandiri kuti akachengeta mwana wangu. Aiva kupi makore esaya kusvika izvozvi pane 4 years. Hatikazivi kwaakanga asati kuda kuvanga kumba kwake, asi nyaya isati yabuda. Dai kuti iwo wakanga waenda kunomuudza kuti zviro zvaMwari mwana uchiri ndo wangu akadai akakasira. Saka inyaya dzinobva kuri akaita. Saka padzinoda zobuda pabhuku padzinotangisirwa pa. Saka paakazikane humbo audzwa nemudzimai wokanana naye ndobva akazoti akusheedze nenyaya iyoyo. Saka ndofunga paanga ari wakuziva nacho. Saka otuvina. Alright. Iye aizviziva kawe nenyaya Uyu ngaareke kunonotsa dare. Yes. Ngaareke kunonotsa dare. Niki iwe ibva apa enda unogara. Iwe enda unogara. Amai vako vari pano? Havasikana. Woya nani? Handaiva shamwari yangu. Hauna vabereki? Ndabva nobasa. Handamubvunza kuti wabva nekupi? Hadzimai acho ngaauye kuno. Hauna vabereki? Vabereki vanofonda zvachiziva. Hatidi zvinhu zvinonotsa kudai. Zvinonotsa dare. Ende kana uchipinda chechi unopinda chipostori unonamata Mwari. Si chinokupa kuti unyebereda. Alright, nyarara. Amai. Chinoponesa kutaura chokwadi pamberi pedare. Chinoponesa kutaura chokwadi pamberi pedare haridi zvokunyebera. Munomuziva? Munomuziva sana? Sababa womwana wenyu. Chimubvunza yari kurapa. Chimutaura. Tarisai kwaari. Chimubvunza nekuti ari kurapa. Kana kumuudza kuti haasi kuzviziva kuti mwana naye ndiwani. Tumzei zvidare rinzi. Ndarisaudzwa inini. Vapindurei kuvara. Ndazvinzwa changu. Uchenguudza. Saka munokudina. Ndasvika muchiri. Ndasvika muchiri. Ndizvo zviye zvavanga muchiti zvakanoka kubuya. Manga makagadzirira kugamuchira. Mambo Ndoda kumbobvunza kuna amai. Mwana wanomuziva kawe wakatomuona? Hamuzivi. Mauya okay. Uye ndakatomboitaura misi. Ndakamboitaura inuva. Asi maizviziva here kuti mwana ndouyu nguva yese? Ndaizviziva, asi ndokuda kwokuti handisandani maizviziva here kuti mwana ndouyu pamakaenda kunouyu? Yakanga iri. Kana inumbu ndokuziva kuti ndaenda zvakuko asi ndine zvandakakakura zvomuridzi. Maizviziva? Maida kuti zvingozoita sei? ndakataura
hatindi kukwanisa kuchengeta mwana wako. Akati zvoni because takati tichitaura tichizivisa murume uyu kuti iwe une mhuri yake takutoparadza musha wedu. Right, iyo ndofunga takakubva hatidzokerere kwatakabva. Takaitaura takati hakuna murume anotaura ndochengeta nhumbu asi kuchengeta mwana. Murume anoroora mudzimai ane mwana atiti ukurongwa kuti mwana ndodii ndochengeta kwete nhumbu. Havaizosvitsana kuma-DNA test dai murume wakawira naye hatindizvo. Saka kudare kwatakakubvawo patiripo nhasi tipokuti zita rakabuda rekunzi baba womwana ndeuyu rakabuda muno mudare. Zvino nhasi abvuma azvigamuchira kuti mwana ndewake. Mupurisa paukaenda kunosunga uyu wakasikomuona here? Amai vake vakasaida samuno vachiti mwana akakusvikwa naye pamusha. Takatobaya jongwe reu pemberera mwana takamupa zita rasekuvake. Mukadzi paakaenda kuSouth Africa akati kunotora matata atete angaro asvika ikoko akazodhanzi inini ndashaya mareba zinakumboshanda. Ndokudzoka kwaita nemwana ndikuti aiwa ndadzoka iko zvino zvinhu zvanaka mwana ndii takagamuchira mwana ese ndomafambiro andakaita. Ndamaiwo uyu amai ukomane vaidaro wakanzwa mashoko ndavangodzwaunzi panobaya samoni kudai zvanzi kuno mwana wedu mashoko ataurwa watakakwazwa muno ndotanga kwanzwa kwayo. saka zvawatakakwazwa muno nhasi uno ndokuti amai vakati aiwa taitozviziva kudhara akanga atononoka nguwe. Mwana uyu makamutumidza zita rekuti ani imi baba? Tadio. Imimi asekuru wenyu vanodzani? Asekuru wangu vanonzi Jarati. Saka akunzi Jarati. Aiwa mwana anodzani? Anonzi Tadio. Okay. ndiri mwana nezita rababa wangu andoripo kare kumba anomuhonga anonzi Elisha mvura sitetinendirani. Aiwa pari right. Chiri kukosha chete ndechekuti mwana ndewenyu. Mataura kudare rino makati mazvitambira atichada kutaura zvakawanda. Mudzimai ari kuziva iye kuti zvandakaenda ndine pamuviri apa ndepanhingi zokuzoti kutaurira nomurume wake wakaita zvipaiwa hazvinei nesizvo. Nawo hombe ndeyekuti mwana ndewaniko. Zita rekuti mwana rekuti Aki ndizvo kana utanidza inonzwani Eriko rakabudira muno mudare kuti Eriko ndiye baba womwana. Saka Eriko wakwirirwa dare nhasi neuyu naErias. Iri nyaya yekuti ndakaroora mudzimai uyu ndichiti ndine mudzimai wangu hanga mudzimai uyu ane nhumbu. Nhasi yabuda muno mudare yatakanetsana. Nhasi zvabuda muno mudare kuti baba mwana ndinhiki. Saka iyeyo ndiye wandakuda. Ndiye munhu wandakudawo iye rikwirire dare. Ndakachengeta mwana ndichiti ndewangu. Nhasi ndazviona kuti hasi wako. Ndakaenda ndakanoroora kwaatezvara. Atezvara vakataura muno mudare vakati aiwa mukwasha watinoziva ndiwe. Zvino ndonhau yavo yana. Ndonhau iri padare. Tiende zvinogara kwaamati. Iwo chiuya ugara. Ndiwo wakwira dare rokurwadzwa pamwoyo mako pamusoro pezvakaitika. Ndiwo unoziva zviri padundundu pako apa zvatoda kuti utaure dare pamusoro pemurumewo. Ndiwo wakwirira dare
kureva kuti wakwirira dare kuti wakatadzirwa, ndizvo? Kana watadzirwa kureva kuti unoda kuripwa, ndizvo? Saka ndosaka ndikuti chizvitaura kudare ngatizive zvauri kuda mumwoyo mako pamusaka pomuviri. Mwana waungotiti ndewako zvabuda padare pana amugamuchira ari kuzviziva kuti ndewake. Atezvara ari pano? Atezvara vari pano? Baba wangu vari. Baba tinourombo baba. Svikai zvenyu kana munogona kutaura muri pa. Nau muri kudzinzwa kaidzi. Mutupo chizve? Mwendizvo. Nau muri kudzinzwa kaizvo mwendizvo? Ndimatezvara vemhuri yenyu zvinowanika, ndosaka matara ariko. Izvi hazvisi zvokutanga zvinhu zvinowanika mukurarama kwatinei. Mukwasha makataura imi makati uyu ndiye mukwasha watinoziva, akaroora kwatiri pfuma yanga iri yemabond hatisi makataura, asi ndiye akaroora kwatiri, ndiye mukwasha watinoziva, akatora mudzimai wake makataura munoda. Zvino mwana wenyu akazotaurawo taakutaura isu radare rineri, akazotaura akati kwete, haasiri baba womwana, mwana ana baba wake. Saka zita rababa uye ndiwo murume azokwirwa dare pano nhasi, wamuri kuonawo ndiye muridzi wemwana. Zvakanetsana mumba vomukwasha wenyu nemudzimai wake, nhasi zvabuda kuti baba womwana ndiwo. Saka mauyo anatezvara nhau dzakadai hadzitaurwe usipo ndimaridzi womwana. Mukwasha wamunoziva ndiye. Zvino ndiye mukwasha wataakupa mukana tichinzwa kwaari kuti ataure zvaakuirira dare uyu muridzi womwana uyu, chii chaari kuda kwaari. Ndiye akatadzira. Pamusoro changamira ini ndinoti kutadzirwa kwandakaita ndoda kuti iri kwandibhadhirawo mombe 4 nembudzi 4, ndinoti ndizvo zvochangamira. Idarika iri vakomana. Atadzira kwauri kwa nditiri kunzwa zviri kutaurwa nemunhu wakatadzira. Ari kuti ari kuda mombe 4 nembudzi 4, unoti kudii? Ina hazisi kuzvikwanisa, ndamutadzira nokuti ndakatora munhu wandaida kuona. Wakudzokera pakuti waimuda kumuroga. Wakudzokera kumashure vanhu. Iwe wakanga wakapfeka Condom wei? Inge ungoitaura panona. Nhasi wakuti waita kuroora. Zvawaita kumuroora nhai wakagota vanhu baba vomwana wakumadzimai ako, wakambosvikapo? Handina kusvika pamusha pavo, taisvikira kune vamwe amai vaiita nyadzi. Iye hanzvadzi yate zvakavakweretipa kuti ndiani? Mudzimai watezvara mukoma watezvara. Saka wainosvikira kwaambuya uchitopararira mhosva kusvika kwaambuya kuita mwana wavo, ndo zvakataura dare rineri? Ndozvakaitika. Saka kana chindo ukasvika kuna mbuya uchivaudza kuti ndoda kuroora mwana wenyu, baba nokuti amai ava kuzoti vanotaura kuti kwasvauya kuzondiudza kuti ndoda kuroora mwana wenyu, ndizvozvo? Ivo
vangu vakati ndavasununguka nyaya dzenyu svikirai kuno muchini unoenda kuchechi uyu anoenda masoro masoro ndivana masoro zviri kwere zvotorwa masoro zvokore saka matopuwa matombo matatu kuti uswe ibuda zviri kwere kuti vana masoro hazvipo asi pamwe ndozvaitika zvakaitika saka kana ichinge zvauri kutaura zvisipo iwe uchizviziva wega kuti zvishuwa zvawakaita hazvipo zvinoreva kuti zvo hapana ichakataurika uku wakanga usati wakuzivikana anoti bvobvudza baba amai vakadai vakambosvikawo neshoko rekuti eriko ari kutsvagawo rekini poto muchamenyu pamusoro amai ipapo vakatonzvenga ini vakatoti ndanzvenga dare amai vakutsana kwanisa wavo inove yanzvadzi kumusha kwaamai paukama kuna mukwasha areas saka ndivo vakatoka kutonzvenga vachinzvenga ini manje vachimirirana uya baba avo vachinzvengani saka mazwi avo vasina kuzosvika namwani haana kusvika kana kuiaasingo zvakanaka amai vavo iyanzvadzi yani baba areas vari kumusha saka pamweziposaka kusvika mazwi avo kwandiri vachizotora avo vachivaita semukwasha asi panhau ye hanzvadzi yavo baba areas vava yaitoziva nhau yava inini yakasvika masuma kundichiita nhau yava asi ndivakazomira nhau ipi iyo vakune apa saka pavakuwata vaviri ava wamunoziva ndomba mutsika dzedu dzinotaura dzichiitika naavo auya nenhumbi ichisvika pamusoro ndakutoziva uyu ndezvo zvakaita sina kana muzvinga asi pane pandakuda uyu utano hwavakakuziva kuti kuziva zvinhu kwamutaura akupo panyaya nezvikonzero chanitaura chekuti hakuna chakasvika nekuti avo vakasvika nenhumbi anzadzi ava ndiri kunzi kusvika kwanga usvika navo manje navari nyasibate zvakanaka kuti anzadzi ava ndikwanga kusvikiwa nababa ava vachito anzadzi ava vachiti makasunga kanyedzingwanziri kupi asi vachiziva kuti tine nhau yavayane futi yanzvadzi yavo yatinai panzvimbo yatikuta kuti ndiyo mukwasha wateva watikuti tane vachinzvenga uini vaikutsvenga ivesa hasi mukwasha wenyu mukwasha wenyu ndiye akasvika pama achida pachena saka wasizozvona pawaisvika kwese uko paine kutungana kwendudzi munhu anosvika wega pambo nomunyaya vake gotanauza nyaya yake zvine waunozviita saka hausi kuzikanwa saka achingozikanwa uye achizivikanwa iwe ndiwe gomba ndosaka uyanomuuripisa ini ndaida kuti kuna eriko iwe wataura wega ukabvuma ukati zvechokwadi ndakarara nemukadzi uyu mukadzi akakudza kuti mwana ndewako ukati ndazvigamuchira dai wanga wakachenjera manje chirega kuwanza nhoroondo yekuda kudifenda iwe wechipindira manje kuna areas zvawataura ndazvinzwa ndakakukanganisira inini zvandinokwanisa ndezvizvi tikada kudzoka pese kumashure uka kuti ashanda iwe waita pli yako kare yekubvuma mhosva yako yataurwa neuyu ndiye ane bundu ndiye ari kurwadziwa kuti akazoora mukadzi aine mimba yacho ari mwana wako saka chakanaka chacho kuti nyaya yako ikubudire zvakanaka iwe unofanira kukumbira kuna areas kuti shamwari nyaya wataura ndaita asi ndanga ndichikumbira zvandinogona ndezvakati nokuti ukatsvaga kudhifenda kuda kuti ubude munyaya izvozvose iwe wabvuma hazvibude dai rinoda tokuona kare uine mhosva saka nyaya yako yayo kutokuedza kuti urerutsirwe kana uri unorerutsirwa asi kana wakangooma mwoyo zvinenge zvangowo kwauri asi hapana kuti ndikubatsira handisi kukwanisa kubvuma nyaya yekuti ndiripe areas
kwanisa. Saka iwewo kana usina kukwanisa kuripira areas, iwe wakatora mukadzi waareas uda kuita kudini, nokuti uyu mukadzi uyu akaenda kuna areas aine pamiri pako. Areas ndokuzodiscover papaye kuti ane mukadzi wemumwe murume. Akandibata ndiri mumbai. Pane unokubvunza kakuwama ungangoda kuratidza kunge uri rutu iwo usiri andita kana uchiti mwana waamai avo ainzi mwana wouyu wako urikubata mwedzi Ndakadana unoda kubata kwakaita sei uri pamwe kuti akatasina nhumbu nokuti paidana ndobvotera kuti atoupa iko anozviramba ndiani akatora mukadzi akaenda naye kuSouth Africa kwendazona naye pa iwe shamari hatisi kuda kuti uswere kuti tambisira nguva idari vazvinzwa ndofunga wabvuma pachena wega ndofunga mukadzi uyu afana kunyatsotaura tizive kuti makarara mese pano nepato tarinofuna yauti tondisika mukadzi uyauti taurire pawakanyatsorara nomurumbo nyatsoa zvakaitika pane pamakarara mese kangani uchidanana naye zvakazosvika kuti muzoita mimba yababa taureda ainhangu ini shoti ndofunga ndataura kudhara ndakati ndikudo wemwana imi makavabvunza vakati saka zvizhinji handingagoni kutsanangudza kuna baba vangu saka tiri kuti baba musawedzire nguva dai mudzimai ndiye ari kuziva zvaakaita nemi makabereka mwana saka uyo babavo vada kuripwa nemi nokuti ndimakaningirina makakanganisa mudzimai wavo ndiwo mukwasha anozikanwa naate zvakapuura ndekwasha vanoziva zvina uyo mukwasha uyo mudzimai wake ndeu ane mwana nemi saka nhau iripo ndeyekuti makamutadza saka ati iye ada kuripwa munhu 4 zvinotanga tichifunga kuti imini muchataura kuti mombe dzaari kundiripisa idzi dzakanyanya handiti ndaikumbirawo kuti chii ndideredzere nokuti mhosva waibvuma handiti hatisi kuda kusorotendera munhu kana wabvuma mhosva wabvuma tingatsvage zvipi zvavakutsvaga zvokuda kuparasa so matombo ako anotadza kushata uyo murume uyo anoda kutsvaga kuti anzi nechipoma chakatora mukadzi baba vataura tezvara vataura vakatambira pfuma yeuyu nhumbi dzakabviswa nhumbi dzakasvika dzokuti ndadana musikana wangu ndoda kuroora uyu akabvisa nhumbi nomusikana wake nhumbi dzakasvika pamberi paatezvara atezvara ndozvamataura pfuma yakazonoroora yeuyu kunoroora kumushango kuchiroora mudzimaiwo hatiti saka ndiye murume wake chanetsa mwana zvakachamita uchete mwana ndo ari kutaurwa naamai vanoda kupinda denga ravo zvakanaka vataura iwo kuti mwana ndewako vazoona iwo kuti ipapapa vakada kuti vataure zvakawanda kuti nomusa wakati hazvishandi ndataura ndiye baba womwana iwo wakataura kuti ndiri kuzvigamuchira ati ndiri kuzvigamuchira zvemwana saka isi tiri kuti iripo mambo ndechekuti murume aroda mbomirai nhau iripo ndeyekuti maitana kana pane zvimwe zvamunozoda kutaura munotaura zve dzokerai mugara ada kupaita itinjema uya toda kutaura pamutongo uripo zvataurwa nababa zvokuti vari kuda mombe 4 munogona kudzipatsanura kana kuti muri ngoda kuti dzive 4 zvakatadzirwa zvemumwe umenyika mombe 4 nembudzi 4 ndizvo hongu changa ndoda mombe 4 nembudzi 4 okay zvino dare rino zvarinoita tinodzora nhau iripo ndeyekuti anofanira kubvisa mombe 2 nembudzi 2 ndapedza
kana pane zvimwe zvamunoda kutaura munozotaura, asi panhau iyi my judgment is unofanira kubvisa mombe 2 dzinoenda kuno nembudzi 2 pamudenga dzinoenda kuno. That's my final point.